Vedare tinokuchingamidza izvikare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Nanzi bakati zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini confession yangu yakamira sekudai so. Ndakakurawo ndisingazivi kuna baba vangu. Ndakazoti ndakura mukoma. Ndakabva ndazongotanga kungonzwawo imwe feeling yekuti dai ndakwanisawo kungozivana na baba vangu kuti ndinge ndichingozivawo kuti dzinza rangu riri kupi. Zvino ndakazoti ndawanikwa. Murume wangu uyo akandiwana akabva azonditora ndokubva azondiunzawo kuno kujoni kwandichiri ndakagara naye. Ndakazoti ndaunzwa nemurume wangu kuno kujoni ndokubva ndazozvara mwana wangu wekutanga zvakanaka naka pasina kana problem. Ndakabva ndazobatira zvekare pamwe pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri. Mukunofamba ndo pandakabva ndazokudzwa kuti ndainge ndichizoita miscarriage kana kuri kunzi ndikasazokwanisa kuzoita communication na baba vangu because zvekwedu hanzi zvainge zvichinditsvaka. Saka mukoma ndakabva ndazongotanga kungotsvakawo pa Facebook kudzamara ndazosanganawo nedzimwe hama but hama idzi dzainge dzisiri hama dzepedo ndo vakazokwanisa kundiconnecta nehama chaizo chaidzo hama dzababa vangu. Paya vanhu vakabva vatofara ndokubva ndazopiwawo ma phone numbers ababa vangu. Asi mukoma ndakati ndichingonotanga kunotaura na baba vangu ndakatoita zvekutovafonera ndakabva ndarohwa nechadzimira. I still remember kuti panguva yacho iyoyo ndainge ndichitobva pane chimwe chispaza chomwe mukula kubva kunotenga airtime. Saka ndakabva ndangoti regedzai ndingofonera baba vangu sezvo ndainge ndapiwa number. Vakati vachingonoti hello mwanangu ameno kuti ivo baba vakazviziva sei kuti ndini ndainge ndavafonera. Ndakangoti ndati baba ko mazviziva sei kuti ndini ndakufonerai vasati vandipindura. Ndakabva ndaruwa nechimwe chadzimira chekuti ndakazotokaruka ndatongopinda pane imwe imba ndisingatombozivi kuti ko ndainge ndakapindapo seiko pamba ipapo. Mukoma baba vakati vataura neni vakabva vangodropa zvavo call yavo vakangonditi mwanangu pane zvakawanda zvandinoda kuti ninge ndichikuudza asi uri kufanira kuti unge uchiuya kumba. Zvadaro mukoma ndopa ndakabva ndazongotanga kungonetsera murume ndichimuudza kuti ndikuda kuti unge uchindipa mari. Iye akabva ati zvino kana wakazvitakura kudai handifunge kuti chinhu chakanaka kuti unge uchifamba. Best of all tarawone kuti zvinhu zvako uri kuda kuzviita in secret vana sekuru na gogo amai vakabereka amai vangu vasingazvizivi. Apa ndainge ndisingadi kuti vanhu vange vachizondidisturba pama plans angu. Saka murume akabva azongoramba ongotsika madziro. Apa hama dzababa dzainge dzichingondipa pressure at that time vainge vachiti hanzi kune makuva aifanira kuti ange achizorowa. Saka inini ndaifanira kuti ndinge ndichizovapo panenge pachizorowa makuva aya mukoma. Already in secret murume ndainge ndakatomubira mari ndikabva ndazototumidzira mari iyoyo kuna baba vangu because vainge vakanditi mwanangu tariraone kuti dzimwe hama dzose dzakaita macontributions for program iyo yaifanira kuti inge ichizoitwa. Iniwo nekurwadzirwa baba vangu ndakabva ndazovatumidzira ndikabva ndati baba chishandisai mari iyi. Baba vakabva vatorakidza kuti vainge vafara. Zvose izvozvo ndainge ndichingozviita in secret because iye murume wangu munhu wekuti ainge atorakidza kuti baba vangu ainge asingatombovadi zvachose because kubva zvavainge vakarambana na mai vangu vainge vasina kana kuzombouya kuzonditsvaka. Ni history yandainge ndakamuudza kuti mukukura kwangu ndiri munhu wekuti ndakangokura ndichingoshungurudzika ndichingozvipfunza kuti saka baba vangu vari kupi. So I think kuti murume wangu akabva atora that issue akabva aiita very personal. Zvadaro mukoma ndopa ndakabva ndazoita miscarriage se zvainge zvakataurwa pane rimwe sowe iro randainge ndakaenda kuti kana kuri kunzi ndikasaenda
kunoona baba vangu nehama dza baba vangu ndaikwanisa kuzosangana nemiscarriage. Ah, mukoma ndakabva ndazongotanga kuita imwe depression zvekuti iye murume akabva a feel very guilty kuti dai ndakangotendedza kuti mudzimai wangu ange achienda kunoona baba vake zvimwe kuda angadai asina kuzosangana nemiscarriage iyi. Out of desperation and zvekare ne guilt yainge ainayo akabva azongotanga kuti uri kufandira kuti unge uchizoenda kumusha. COVID ndopa yakabva yazosvika. COVID yakati yauya mukoma neniwo ndakabva ndazobatira pamuviri apa kuti ndinge ndichienda kumusha. COVID yainge yakavhara maborder ndakabva ndazongogara asi mimba yangu yakazoti yava kuma 4 months ndakazongoramba ndongonzwa that pain kuti ndoda kunoona mubereki wangu because baba pane pavakabva vazombonditumidzira SMS vakati mwanangu tariraone kuti nyechirwere ichi chiri kunzi chiri kutora vanhu ko inini chirwere ichocho chikazondibata auone kuti ndinokwanisa kuzofa ndisina kana kumbogara ndakuona zvekare mwanangu dai wakwanisa kuuya wandionawo ndichiri mupenyu. Murume wangu wokubva ipapo paakaonawo SMS iyoyo akabva angondikurudzira kuti kana kuri kunzi border rikavhurwa unokwanisa kuenda hako wobva wazonoona baba but unofanira kuti unge uchizokasika kuzodzoka kuitira kuti unge uchizozvarira kuno zvadaro mukoma boda arina kana kumbogara ravharwa apa ndainge ndava kutya manje kuti kana kuri kuzonzi boda rikazovhurwa ndava kuma 7 months kana kuma 8 months ndaisazokwanisa kuti ndinge ndichizoenda kunoona baba vangu apa ndainge ndichitya kuti murume wangu munhu wekuti any minute anokwanisa kungochinja pfungwa dzake iwewe naye munokwanisa kutoronga chinhu muchiita sekunge muri kutowirirana but anobva azongoita U-turn obva atokuudza kuti ndazofunga zvakati inini. Saka ndakabva ndatoona kutoti murume wangu zvaachiri kufila guilty regedzai ndingare ndangoenda ndanoona baba vangu because handizivi kuti after ndazozvara mwana uyu ndinokwanisa kuzovaona zvariini baba vangu plus ndainge ndichitodawo kutofambirawo dzimwe nyaya dzekuti ndinge ndichizonzwisisa kuti kana murume wangu ava kuda kundibvisira mari taifanira kuti tinge tichizoitira programu dzacho kupi. Zvadaro mukoma ndopandakabva ndazosimuka ndikabva ndazoenda kumusha ndakatoita zvekutonopinda muna Limpopo because maboda ainge akavharwa. Mukoma ndakabva ndazodzokera zvangu kumusha ndakati ndadzokera kumusha but handina kunosvika kumba kwana gogo ndakanongononanga street kumusha kwa baba ndasvika kuya mukoma ndakabva ndatofarirwa kunyangwe zvazvo hama zhinji dzababa dzisina kukwanisa kuuya nekuda kweCOVID-19 mukoma asi pane zvimwe zvinhu zvandakasvika ndikaudzwa ikoko zvekuti kana ndega ndakanzwa hana yangu ichirova munoziva kuti unosvika pane imwe environment yekuti unotanga kungozvidhauta wega kuti zvino izvi zvandaita izvi zviri right here kana kuti panapa ndatozvikanganisira upenyu hwangu because ndakati ndichinopinda mumusha usiku hwacho ihwohwo imbwa mahukuriro adzainge dzichiita dzainge dzichihukura kunge makava usiku hwose mukoma dzainge dzichingohukura adzina kana kumbogara dzanyarara then mangwana makuseni seni ndopa ndakabva ndazonzwa baba vakangomuka ndokubva vatanga kutuka imbwa dziya but mashaudiro avainge vachiita vachituka imbwa dziya vainge vachidzituka vachiita sekunge imbwa dziya dzainge dzitori vanhu vachiita sekunge vainge vasingatuki imbwa. Ana yangu mukoma yakangoramba ichingorova pasina kana kumbopera madays baba ndopa vakabva vazonditi vainge vachida kuti inini ndinge ndichivaperekedza saka ndakati ndavaperekedza takabva tazoenda musango vakatanga vaenda neni pamuti wemuhacha vakati vava kuda kunopfugama mukoma ndopa takabva tangoona kuti pacho patainge takapfugama painge paine rimwe zinyoka. Nyoka yatakaona ipapo yainge yakakurisisa zvekuti ndakaita sekunge ndichasvodza because nyoka iyoyo yainge itori padhuzesa neni pandainge ndava kudawo kunopfugama ndopainge paine nyoka iyoyo mukoma asi nyoka iyoyo yakangoshinyira chete hapana kana zvayakamboita baba vakabva vati saka vari kumhepo varamba kuti tinge tichiuya kuzopfugama pano ndokubva vazoti ngatitsvakei umwe muti panguva yacho mukoma ko ndaimbozviziva here kuti
pamuti panongopfugamiwa muti wekuti kana muchiita chivanhu muti unonzi muhacha. Baba vakabva vazobva neni pamuhacha paya vakabva vazoenda neni pane umwe muti. Takati tasvika pamuti uya uya mukoma, baba vakabva vazondipa kamwe kamucheka, but kamucheka aka kainge kari red, kainge kaine bute rainge ririmo mukamucheka ikako, asi bute racho rainge rakanyorova. Vakabva vanditi, mwanangu ndoda kuti unge uchirasira bute iri pasi obva watanga kutaura ni mudzimu yako. Ndikabva ndati, nai baba, ko ndinogotaura seiko ni mudzimu yangu, inini ndisingatombozivi ende akuna kana akambogara andidzidzisa. Ivo baba vakabva vangoti, chingotaura nayo. Ndokubva ndatora kamucheka kaya mukoma ndikabva ndazotanga kumwaya mwaya bute riyari ya pasi. Ndakati ndapedza kumwaya bute riyari ya pasi, baba vakabva vati, ngatisimukei, pane rimwe banga rangu iro randiri kuda kuti ndinge ndichienda kunorirasa kurukova. Ndakavati, banga rei nai baba ramuri kuda kuti munge muchizoenda kunorasa murukova? Vakabva vati, unoona mwanangu, kubva zvandakarambana naamai vako, ivo amai vako vainge vasingadi kuti ndinge ndichuya kuzokuona, saka ndakabva ndazofamba. Mushure mekunge ndafamba ndoo pandakabva ndazopiwa bakatwa iri. Vakabva vatoti kwandiri, mwanangu, bata bakatwa iri. Bakatwa iri ndoo rakakudana kuti unge uchizouya kuno. Zvino zvawazouya kuno hapasina niti kuti ndirambe ndakangochengeta bakatwa iri. Ndakabva ndazogamuchira bakatwa riya mukoma, asi ndakati ndagamuchira bakatwa riya ndoo pandakabva ndaona kuti baba vainge vachingocheuka cheuka. Ndikati, konai baba, ko chiiko chiri kumboitika? Why is it patiri kufamba muri kungoramba muchingocheuka cheuka? Baba vakabva vati, pane rimwe gudo riri kungoramba richingotitevera, saka ndora ndiri kuda kutarisa kuti riri kumbozvifambisa sei. Neniwo mukoma ndo pandakabva ndazonotisa kuti tichifamba kudaro painge paine rimwe gudo iro rainge richingoramba richingotitevera. Vakabva vangoti, zvimwe kuda igudora mwari. Takabva tazvosvika painge paine rukova rwuya, ndo pavakabva vazonditi chirasa bakatwa iroro murukova. Asi marasiro acho avakanditi ndinge ndichizoriita, vakanditi ndinge ndichiita zvekupinda murukova, then kana ndazopinda murukova ndobva ndazorasa bakatwa riya ndobva ndazobuda. Asi ivo vainge vanditi usacheuka, handizivewo kuti inini ndakazocheukawo zvaita sei, but ndakangonzwawo imwe saundi yakandivhunduza yakabuda mumvura ndokubva ndazocheuka ndichida kutarisa kuti chainge chiri chii. Baba vakabva vati, wacheuka mwanangu, asi hapana kana chakashata. Vakabva vanditi chitora jecha. Ndikabva ndazotora jecha, vakanditi chitsenga tsenga jecha iroro usvipire murukova. Ndakabva ndazotora mavhu ndikabva ndatsenga tsenga mavhu aya ndikabva ndasvipira murukova. Ndikabva tazoenda zvedu kumba. Taenda kumba mukoma vakabva vazongotanga kungondirakidza makuva vachinditi, iri ndoguva rasekuru vako, iri ndoguva ranhingi wako. Vapedza kundiratidza makuva aya vakabva vangogadzira gadzira guva ravainge vachiti ndoguva ragogo amai vakavabereka. Tikabva tazodzokera zvedu mumusha. Ndakagara mukoma kumusha kwababa vangu kwe2 weeks ndikabva ndazodzoka zvangu kujoni. Asi ndakati ndadzoka kujoni mukoma ndopa ndakabva ndadzoka kuti mwana wangu kutamba ainge ava kusatamba. Ndikabva ndazoenda kuchipatara. Panguva yacho iyoyo madays ecorona waiti kana ukagara waadmitiwa muchipatara hakuna kana aikwanisa kuuya kuzokuona. Ndakagara muchipatara ndiri ndega apa ndichitya manje kuti zvino kana ndikagara ndabatwa necovid, komurume wangu, komwana wangu, chii chichazoitika kwaari? Mukoma ndakagara muchipatara muya kudzamara ndazoudzwa kuti mwana wangu ainge afira mudumbu. Hakuna chinhu chinorwadza mukoma kuti unozvara but uchizvara mwana anenge afa kudhara. Madoctors vakabva vauya vakabva vazondibaya injection yekuti ndinge ndichizopinda mulabor, and the labor iyoyo yakandirwadza mukoma. Chainge chichindirwadza ndechekuti saka izvezvizvi chandiri kusafira chimbori chii? Ko pain yandiri kunzwa inobatsirei? Because pain iri nani kana
ukanzwa labor pain, uchizoziva kuti at the end of the day, uchadzokera kumba, uine kacheche kako, but at that time, ndainyazonzwa kuti chinhu chandiri kuburitsa mudumbu mangu, achisisina kana upenyu. Ndakati ndazvara mwana wangu, apa painge pava kudiwa zvino mari yekuti tinge tichizohaya funeral services. Inini nemurume wangu nehama dzake takangoenda tikanoviga kacheche kaya mukoma during COVID, zvino zvainge zvakaoma. Ndikabva ndazoburitswa zvangu muchipati. Inini nemurume tazama tichazama zvekare kuti tinge tichiita umwe mwana zvekare, but zvaramba. Dambudziko randava kungosangana naro right now ndere kuti ndinogara ndichingorota murume. Nguva zhinji ndinenge ndichirota murume wangu, asi hope idzi dzakangotanga kubva zvandakazvara mwana wangu uyo ainge akashayika. Mazuva apera awo ndopandakakwanisa kuona chiso chemurume uyo wandaigara ndichingorota. Ndakaona munhu uya achiita zvekukwatanura skin yainge iri pamusoro pechiso chacho chandainge ndisingakwanisi kuona makore ose awa. Ndikabva ndaona kuti yezvo ko zvavari baba vangu, asi vakati vatanga kuuya vachida kuya kuzorara neni, zvechiso chavo chainge chichishanduka shanduka kudzamara chiso chavo chazova chiso chemurume wangu. Ndakati ndaona chiso chemurume wangu ndikabva ndafara. Ndikati at least murume wangu. Ndikabva ndatanga kutoita bonde nemurume wangu ndiri kuhope mukoma. Ndakabva ndazopepuka. Pandakapepuka dzainge dzatova kuma 4 a.m. but ndainge ndichinzwa kuti hapana pakana simba handina. Ndakangovhura maziso angu ndikabva ndaona kuti mumba mainge mutori neumwe murume ainge akamira mumba imomo, but ainge aine chimiro chababa vangu. Then ndikabva ndazobatwa zvekare nehope. Musi iwoyo mukoma murume akamuka akagadzirira akabuda akaenda kubasa. Handina kana kumbogara ndamunzwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Anzi inini pandakaenda kumusha ndakabva ndanoratidzwa makuva. Iyi yekuti munhu kana wafamba obva wazonorakidzwa makuva vedare munoionawo sei, kuti unenge waendawo kunoona hama dzako then hama dzako dzobva dzazotanga kukurakidza makuva, inyaya yakanaka here kana kuti inyaya isina kunaka? Please let us talk about that issue in the comment section.